pamchinjiko wakatifira, akatichenura zvitema, ropa rake rakawerera, mbiri kunaye, mbiri kunaye, mbiri kunaye, ropa rake rakatisamba, mbiri kunaye, ruponeso runoshamisa, Jesu ari kugara neni, pamchinjiko akanditora, mbiri kunaye, mbiri kunaye, mbiri kunaye, ropa rake rakatisamba, mbiri kunaye, zimerino zvitema, ndinofarana wamariri, umo Jesu andichenura, mbiri kunaye, mbiri kunaye, mbiri kunaye, ropa rake rakatisamba, mbiri kunaye, uya kutimera kanaka, zviunze kuna muponesi, pinda monasi uperere, mbiri kunaye, mbiri kunaye, mbiri kunaye, ropa rake rakatisamba, mbiri kunaye, mbiri kunaye, mbiri kunaye, ropa rake rakatisamba, mbiri kunaye, ropa rake rakatisamba, mbiri kunaye, ropa rake rakatisamba, mbiri kunaye. Jesu, amen. Tinotenda Mwari zvakare nekusanganiswa muzora nhasi apo tinodzidzazve zvimwe zvaJesu kubva mushoko rake. Tichada kuti timbocherechedza bhuku ramabasa avapostora, tiwane zvidzidzo zvinobva mubhuku iyoyo. Mukacherechedza bhuku ramabasa avapostora, ibhuku rinotipa nezvenhoroondo yebasa rakabatwa nevaapostora mushure mekunge Jesu akanga auya kuzorarama panyika, afa pamuchinjikwa, akamuka aenda kudenga. Saka vadzidzi vanozozivikanwa zvakare nekuti vaapostora vasara voga, ndivo vaane chechi itsva yavapo, ndo vaakutungamira basa reivhangeri nekuenda mberi kweivhangeri mushure mekunge Jesu aenda kudenga. Cherechedzai kuti chinoita kuti vaapostora ava kana vadzidzi vakanga vari vazhinji vacho vakwanise kuenda mberi nebasa, vakanga vachitungamirwa neMweya Mutsvene. Saka muchaona muchiverenga bhuku remabasa avapostora, muchaona kuti chaipa simba vakanga vachibata basa irori wakanga uri Mweya Mutsvene, zvekuti bhuku
rose ramabasa avapostora tinogona kungoripa pungurosium kana kuti samari yekuti ibasa rakabatwa kuburikidza namweya mutsvene. Saka ndo zvatichange tichidzidza nezvazvo pamasabata anotevera. Saka mukafamba neni mukauya kubhuku raJohn chapter 16 verse ya 13 tinosangana nerichange riri dingindira rekudzidza kwedu ipapo rinotaura richiti, asi kana asvika iye mweya wazvokwadi uchakutungamirirai muzvokwadi yose, nokuti haangatauri zvake asi zvaakanzwa ndizvo zvaachataura, uye achakuparidzirai zvinovouya. Saka muzuva ranhasi regai ndikukokei kubhuku ramabasa avapostora chapter 3 ndo patoda kuwana chidzidzo chedu. Asi tisati taverenga nyaya yedu ngatitsinzinei tinamate. Baba muri kumusoro kudenga, toda kukutendai pazuva ranhasi. Tinokutendai nechipo cheupenyu. Zvino tasvika mukuzarura bhuku yenyu dzvene. Mweya wenyu mutsvene wamakavimbisa kutidzidzisa zvokwadi yose ngauve pedyo utiratidze zvokwadi iyoyi patichazarura bhuku yenyu. Ndo munamato wedu muzita raJesu Kristu tinonamata, amen. Mabasa avapostora chapter 3 verse ya 1 kusvika verse 10 ndichaverenga makateerera. Zvino Petro naJohani vakakwira kutembere nenguva yekunyengetera yepfumbamwe. Zvino mumwe murume waikamhina kubva padumbu ramai vake wakanga achitakurwa. Vaimuisa zuva rimwe nerimwe pamukova wetembere wainzi Wakanaka, kuti akumbire zvipo kune vaipinda mutembere. Iye wakati achiona Petro naJohani voda kupinda mutembere, akakumbira kuti apiwe chipo. Zvino Petro akamutarisisa naJohanivo akati, titarire. Akavatarira achiti, ndichapiwa chinhu navo. Asi Petro akati, sirivheri nendarama handina, asi chandinacho ndinokupa. Nezita raJesu weNazareta chifamba. Akamubata ruoko rworudyi akamusimudza pakarepo, tsoka dzake nezviziso zvetsoka dzake zvakasimba. Akavhazuka akamira, ndokufamba ndokupinda navo mutembere. Akafamba achipembera achirumbidza Mwari. Vanhu vose vakamuona achifamba achirumbidza Mwari vakamuziva kuti ndiye waigarira zvipo pamukova wakanaka wetembere. Vakakatyamara zvikuru nokushamiswa nezvaakaitirwa. Mwari akomborere kuverenga kweinzwi rake. Musoro wenyaya wobva wati hazvidi mbwende, hazvidi mbwende. Now chitsauko chataverenga chamabasa avapostora chapter 3 chinouya kwatiri mushure mekunge Jesu atoenda kudenga. Asi paakaenda kudenga, teerera munhu waMwari, pane vimbiso yaakasiya apa vadzidzi vake. Anoti pano pana mabasa 1 verse ya 8, asi muchapiwa simba kana mweya mutsvene wauya pamusoro penyu, ipapo muchava zvapupu zvangu paJerusarema napaJudhea rose napaSamaria nokusvikira kumagumo enyika. Saka Jesu ndiye anopa chivimbiso kuvadzidzi vake kuti muchapiwa simba. Sei Jesu ari kuti muchapiwa simba? Nekuti basa ranga richida kuitwa ranga richida vane simba. Basa ranga riri pamberi pevadzidzi raida vane simba. Ranga risingadi mbwende, raitoda vakanga vaine simba. Asi simba raidiwa ranga risiri simba remamhasuru, rari simba rinobva kumusoro kudenga. Rakanga riri simba risingawanikwi panyika, risingawanikwi nevatongi, risingawanikwi kunyangwe nemunhu anorarama pasi, asi simba raibva kumusoro kudenga. Saka zvose zvaizoitwa nevadzidzi, zvaizoitwa nevapostora, zvaitoda simba. Saka Jesu anga ataura pana chapter 1 pana chapter 2 tinowana simba richiuya, simba richisvika pazuva rePentekosta. Pazuva rePentekosta mweya mutsvene ndokuburukira pamusoro pevadzidzi. Bhaibheri richitaura ndo musi wakapiwa simba rakanga ravavimbiswa naJesu. Saka simba rasvika ranga riraipa rakasvika pane vaJudha vazhinji vanga vaungana. VaJudha vaungana, simba ranga richipiwa rekuparidza ivhangeri
vhangeri ndo parakatanga kuonekwa. Raonekwa kudaro, vadzidzi vakataura nendimi dzavakanga vasati vambotaura navo, kuitira kuti vazhinji vakanga vabva nzvimbo dzakasiyana vanzwe ivhangeri. Rega ndingopfuura napo shoma kuti kana simba rauya rikauya rinogona kukwanisa kuti munhu ataure nendimi yaasina kumbotaura kumashure. Saka ndimi dzakataurwa musuyu kwakusiri kungoshindima kusingarevi chinhu, anga asiri mashoko asina zvaanoreva, waitova mutauro wainzwikwa nevamwe vaibva dzimwe nzvimbo. Ndoshamiswa ini vanhu mazuva ano kana mweya wauchinzi waburuka pavanenge vakaungana vachishimanda hapana zvine zvichihwikwa. Handisati ndamboona vanoparidzirwa vachinzwikwa kuti varipo. Pakaparidzwa mweya wauya ukaiverenga zvakanaka pakatobhabhatidzwa vanhu 3000. Ndo zvinoita mweya. Simba kana rauya isimba rekuti vhangeri riende mberi. Kana votaura nendimi vazhinji vanouya kuna Jesu. Asi vemazuva ano panotaurwa nendimi dzinonzi ndimi dzemazuva ano, pana anonzwa. Ndobvunza kuti zvino isimba ripi ramakagamuchidzwa? Saka pano Petro naJohani pana chapter 3 vari kufamba vachienda kutemberi. Vachifamba vachienda kutemberi, zvikanzi pamukova pakanga paine murume akanga akaremara akanga aripo. Zvikanzi anga achikumbira mukanyatsoiverenga nyaya iyi, murume uyu akanga ava nemakore 40 anopfuura 40 achitarisira muupenyu. Pakauya Jesu waitarisira kuti zvimwe angaporeswawo, nekuti rangarirai nyaya dzekuporeswa kwevamwe dzaisvika nekwaari. Murume wepadziva repaBhetsaida wakaporeswa, nyaya ikasvikawo nekwaari. Bofu rakaporeswa rikandogeza parwizi Siloemu, nyaya yakasvika kwaari. Akati zuva rangu richasvikawo rini rekuporeswa kwangu? Saka pane vakamutakura ndokuenda naye kutembere. Achisvika kutembere ndokubva agamuchidzwa nhau dzekuti uya waitarisira kuti achakuporesa akanga aroverwa pamuchinjikwa akafa. Tariro yose ikabva yapera. Tariro yekuti aifanira kundiporesa haasisipo, wakafa akabva apera tariro. Asi wakazowirwawo tsitsi nyasha nevamwe vaimutakura zuva nezuva kuti achingouya agarire upenyu hwekukumbira. Ndo panosvika Petro naJohani ndokutarira semunhu aitarisira kupiwawo rubatsiro. Petro naJohani ndobva vamutarira zvikanzi tarira kwatiri. Ndofarira pavanotaura zvikanzi chiteerera, sirivheri nendarama handina. Nai Petro naJohani, komogoti sirivha nendarama hamuna sei? Murume ari kutarisira kupiwa sirivheri nendarama, maakutora tariro yake shoma yanga yasara ndokuiputsira pasi. Zvikanzi sirivheri nendarama hatina. Kana pane vanhu vanga vachifanira kunge vane sirivheri nendarama, ndiPita naJohani rangarirai kuti vatendi vose panguva iyi vaitengesa pfuma yavo vachiuya nayo kuchechi. Vaitosvika nayo ichisvikira pana Pita, vachimutambidza pfuma, vachimutambidza sirivheri nendarama. Saka Pita ane zvaaikwanisa kutoita kuti murume uyu abatsirikane, nekuti vaitengesa pfuma chavaitsvaga kuitira kuti vanotambudzika vabatsirikane. Saka Pita, sei zvino wakuti sirivheri nendarama handina? Saka ndakatambudzika, asi ndakabva ndaona mufaro nekuti Pita haana kuperera ipapo. Akati asi pane chandiinacho pane changa chiina Pita chinopfuura sirivheri nendarama. Zvikanzi chandiinacho ndechichi, ndinoti muzita raJesu weNazareta simuka ufambe. Saka Pita naJohani vakanga vaine chiri nani kupfuura sirivheri nendarama. Pita naJohani vane zviri nani kupfuura goridhe, upfumi hwese hwatingatsvaga. Petro naJohani vanga vainazvo zviri nani. Zvikanzi muzita raJesu weNazareta pfuura, simuka ufambe. Nawo panonzi zita raJesu weNazareta apapa ndo pamwe panogona kupedza simba, nekuti ndinorangarira paya pachibvunzwa mubvunzo kuti ko pane chakanaka chingabuda Nazareta here? What good can come out of Nazareth? Ndinorangarira pana John 19:19 Jesu aroverwa pamuchinjikwa, panonyorwa chibhakani chakanzi Jesu weNazareta naPirato, Jesu weNazareta mambo wevaJudha, mashoko ekutsoropodza nekumhura. Saka Jesu weNazareta
nazareta. Asi Jesu angatarisirwa kuti aite simba, ave nesimba. Asi pano Pita anoti muzita raJesu yeye weNazareta, simuka ufambe. Hazvidi mbwende kudeedza zita raJesu weNazareta. Zvinotoda vane kutenda vapiwa simba nemweya mutsvene kuti tideedze kuna Jesu weNazareta. Nekuti Jesu weNazareta mukufa ndo maibva simba rake. Nekuti nemusi wakafa Jesu weNazareta zuva rakamira kupenya, nekuti ndo panobva simba rake. Muzita raJesu weNazareta musi waakafa mabwiro akatsemuka, vanhu vakamuka. Jesu weNazareta musi waakafa kwakaita kudengenyeka kwenyika, matombo akatsemuka. Jesu weNazareta musi waakafa mucheka wetemberi wakabvarurwa, kwete nemaoko emunhu, nekuda kwesimba raJesu weNazareta. Vanhu vakaona simba rake, vanhu ndokuungana kuti uyai muone zvaitika, vachishamiswa nezvanga zvaitwa nesimba raJesu weNazareta. Nekuda kwaPetro naJohani vakanga vapiwa simba remweya mutsvene, vanhu zvino vaungana, murume ari kujamba achifara. Vanhu ndokushamiswa nezvaitwa naPetro naJohani. Pita ndokutarisa kune vanhu vakanga vashamisika, ndokubva ati rega ndichitaura nevanhu, murume uyu akutofamba, tamusimudza nemaoko kuti afambe. Hazvidi mbwende kuti asimudze murume anga achitambura kuti simuka ufambe. Ndokubva ati ndapedza neakanga achikamina, rega titaure nevanhu. Petro ndobva ati chii? Saka mukaverenga vhesi 11 muchabva maona kuti muchinda uya akanga abatsirwa akaramba akabata Petro naJohani, zveya zvegripi chaiko zvekuti hakuna kwamunoenda nezvamandiitira izvi. Saka vakamubata kudaro, iye akavabata pabiravira rainzi raSoromoni. Vanhu vakauya nekushamisika kukuru, vachiuya nekushamisika kukuru. Bhaibheri, shoko raMwari rinotiburitsira pachena kuti Petro naJohani vakaburitsa mashoko ane simba. Zvino Petro wakati achiona izvozvo akapindura vanhu akati, varume vaIsraeri, mashamiswa neiko pamusoro pouyuyu? Munotarisisa neiko setinenge tamufambisa nesimba redu kana nokunamata kwedu? Peter naJohani, they are members of the church that Jesus has left on earth. Uyu muchinda wamuri kutaura kuti azofambiswa aida kutorapwa naJesu, asi time yaari kusvika Jesu uya wafa, watodzokera kudenga. Saka tariro yake yakaputsika, asi chaasiri kuziva ndechekuti Jesu wasiya sangano panyika. The purpose of the church is to continue with the ministry of Christ. Sangano ngariende mberi nekuita zvakasiyiwa zvanzi zviitwe naKristu. Ukaverenga Bhaibheri zvakanaka, zita rekuti church kana kuti vara rekuti church unotanga kuriwana mubhuku ramabasa avapostora. Jesu achisiya inonzi church kuti church iyi iite zvaakasiyira panzira. Saka Petro naJohani vanouya voti, aya wamukomana wakasiya simba, musimba raiyeye mukomana ndo patiri kukusumudzanapo. Saka vanhu vashamisika. Petro anoti chishamiso ichi handi simba redu. Ndonetseka navamazuva ano vanoti kana vaita chishamiso vanoisa zvibhakani, voita mavhidhiyo, voita makamerameni, voita nematrezhara, vanoda kupambadza nekushambadza mbiri yavo. Jesu ari kuburitsa pachena kuti kana moita zvinhu izvi, regai kutora mbiri sekunge zvabuda muropa renyu, zviri kubva kwandiri. I am the source of miracles. Ukaona uchiti unoenda voti ndini ndakurapa, ndini ndinorapa, muprofita wemapipi, ndini ziya kuti pane dambudziko, nekuti simba rekurapa harisi mumunhu, ndera Kristu. Saka kana munhu akurapa anonongedzera kuna Mwari. Siyana neni, usanditsvaka, tsvaka Mwari wakurapa. Saka mukaverenga vhesi 18, Peter naJohani vakutanga kuidentify the source of the miracle. Anoti Mwari waAbrahama, nowaIsaka, nowaJakobho,
Mwari iyeyuyu ndiye wakakudza muranda wake. Batai ipapo, akakudza muranda, the servant. Ukaverenga mamwe mabhaibheri anoti mwanakomana, asi ukanyatsochera zvakanaka usina kwauri kumhanyira, panoshandiswa vara rekuti muranda, the servant. Ukadzidza pamusoro the servant of God, he is none other than Jesus the Christ. Dzokera kubhuku raIsaiah chapter 41 verse 2, muranda waMwari. Chapter 49 verse 6 na 7, muranda waMwari. Chapter 52 verse 18, muranda waMwari. Asi pandinodisisa, it's the favorite chapter yavazhinji mubhuku raIsaiah. Chapter 53, zvikanzi muranda wakazvidzwa uyu. Muranda uyu wakatakura matenda edu. Muranda uyu wakasimudza kurwadziwa kwedu. Zvikanzi isu tose taiva makwai akarashika, asi Jehovha pamusoro wemuranda uyu ndo paakaisa kudarika kwedu tose. Verse 11 inobva yaburitsa kuti muranda uyu wakati achiona zvaanotambudzikira, kuponeswa nekutendeuka kwavanhu, mwoyo wake wakagutsikana. Akati, down the via dolorosa, regai hangu ndife, because I am the servant of God. Saka panotaurwa nyaya yemuranda, wona Jesu akarembera pamuchinjikwa. Panotaurwa nyaya yemuranda, wona Jesu achisvipirwa, achirohwa, achiitira zvivi zvangu, achiitira zvivi zvenyu mai, achiitira zvivi zvenyika, kubva pamunhu wekutanga kusvika pamunhu wokupedzisira. Jesu akarembera pamuchinjikwa, aiva akatakura zvivi zvedu. Saka ukaverenga chapter 3 yamabasa avapostora, ramba uchidzika nayo, uchienzanisa zviri kutaurwa naPeter kubva paverse 13 kusvika paverse 15. Anoti maJudha unhu hwenyu ndeuhu. Pilato aida kuti Jesu aende, asi imi makaramba. Unhu hwenyu maJudha ndeuhu. Imi makaramba mutsvene wakarurama, muchida munhu muurayi. Ndo unhu hwenyu imi maJudha. Imi maJudha makauraya the Prince of Life. Makauraya Mwari anopa upenyu, asi Mwari wakamumutsa. Saka kana ukatarisa mavara acho zvakanaka, ukaverenga kunzi holy, zvinongoreva kuti Mwari wakanga amutsaura for a purpose yekuponesa nyika. Zvikanzi uyu ndiye mutsvene wakarurama, kusava nemhosva kwake, kukwana kwake. Zviri kutaurwa izvi, vari kufanira kuti vanzwisise kuti vakaramba mutsvene vachida asiri mutsvene, vakaramba mupiwe upenyu vachida anotora upenyu, vakaramba the author of life vachida munhu anoterminata life, vakaramba Jesu vachida Bharabhasi. Handiwo here mararamiro auri kuita nhasi, kuti Jesu paanoiswa apo unoti Jesu chimbondipai Bharabhasi. Saka ukadzidza vara rekuti prince rinongoreva kuti a hero. A hero is munhu ari the first in order, from which good proceeds, which can be shared with others. Saka vara iri rekuti prince rinongoreva kuti the hero of the resurrection. Saka Jesu paari kumuka kubva kuvakafa, ari kuti handisi kuzomuka ndega, nekuti Pauro paanotaura kuvaKorinde anoti ndiye chibereko chokutanga. Saka kana chiri chibereko chokutanga, pane zvimwe zvibereko zvinotevera. Iyeyu Jesu ndiye ane simba rekudzosa vanhu kuvakafa. Iyeyu Jesu ndiye muranda waMwari akatiunzira kuponeswa. Saka ukaverenga vhesi ya 26 inotaura kuti Mwari wakatanga kukumutsirai imi muranda wake, akamutuma kukuropafadzai, achidzora mumwe nomumwe wenyu pazvakaipa zvenyu. Vara rekuti zvakaipa izvo, iniquity, rinongoreva kuti intentionally practiced evil deals. Uri kunyatsoita zvinhu izvi uchiziva zvauri kuita. Unonyatsokuplota, wowivha, wofabricata, unokompyuta, you create new ideas to sin with. Ndo zviri kunzi tendeukai pazviri izvi. Zvivi zvekuti unogara pamubhedha wotanga kuplota kuti saka umhandara hwemusikana uya ndingadii nawo. Ndo zvivi zviri kutaurwa kuti ndoitora sei mari yemunhu uyu. Ndo zvivi zviri kutaurwa kuti vana vaMwari tendeukai kubva pazviri. What is the reason? Verse 19 inotudza kuti naizvozvo tendeukai. Kana matendeukai mudzoke kuti zvivi zvenyu zvidzimwe. Kana zvivi zvenyu zvadzimwa, chii chinoitika? Nguva dzokusimbiswa dzichasvika. Saka pane 3 steps ari kutaurwa. There is repentance, kutendeuka.
uchirasha zvakaipa. Kana wadaro, zvivi zvako zvicharegererwa. Kana zvivi zvako zvaregererwa, the times of refreshing will come. Chiri kunzi refreshing chi? Kupora kwevanga kana ronda rakurwadza nguva refu. Saka we are talking about relief after a long time of affliction. And kana takutaura relief iyi, hatisi kutaura yamazuva ano yekuti zvinhu zvinombonaka zvozoshata mangwana zvombonaka, nekuti verse 20 inosuggesta kuti pakutumwa kwaKristu kechipiri. Saka relief iri kutaurwa iyi, the times of refreshing, kudzoka kwaJesu kwechipiri, paachapedza nhamo dzese, paachapedza misodzi, agopedza kutambudzika. Saka Peter zvaari kutaura ari kuti kana musina kutendeuka zviva hazviregererwi, kana musina kuregererwa kuuya kwaJesu kuchanonoka. Tonoihaka na 2 Peter chapter 3 verse 9 na 10 inoti kuti Ishe haanonoki kuita sezvaakapikira, sezvinoreva vamwe vachiti hunonoka, asi uno mwoyo murefu kwatiri, nokuti haadi kuti vamwe vedu pano varashike. What is God waiting for? Why is he not sending Christ? Pana mai vagere pahari dzamakuhwa, pana baba vakanganwa mhuri, pana baba vane mwana ari musango, pane mukomana akanganwa kuti musikana handi mukadzi, pane musikana akanganwa kuti mukomana hazi murume. Mwari akamirira izvozvo izvi kuti kana izvozvo zvasiyiwa, the times of refreshing will come. Jesu uchatsemura gore, atsemura gere, achapedza kurwadza kwose. Asi rangarirai musoro wenyaya uri kuti hazvidi mbwende. Now zvaiswa pachena chapter ya 3, pane murume aporeswa. Pane murume anga ine 40 years ndokubva aporeswa, but ndoda kuti muchimbidze kuona kuti nyaya iyi iri kuitika patemberi. Patemberi handitarisiri kuti tiwane mapurisa, patemberi handitarisiri kuti tiwane matirongo, patemberi handitarisiri kuti ndiwane paine madzitare emhosva. But ukachipinda mu chapter 4 verse ya 1, vakati vachataura navanhu, navaprista nomukuru wetemberi navasadhusi vakauya kwavari, vakafa neshungu nokuti vakanga vachidzidzisa vanhu vachiparidza kumuka kwavakafa muna Jesu. Vakavabata vakavaisa mutorongo kusvikira mangwana, nokuti vakanga vachiparidza zita raJesu weNazareta. Now vanhu vari kutsamwa ndo vanhu vaifanirwa kuva nemufaro, vanhu vari kubatikana ndo vanhu vaifanirwa kusununguka. Kana paine vanhu vaifanirwa kufarira chiitiko ichi, ndo vanhu vechechi vaifanirwa kufara kuti murume uyu adzikinurwa. But ndo vanhu vakatanga kubatikana. Chavabata chii? Zvikanzi chekutanga, varume ava vari kuparidza nezvekumuka kwevakafa. But vasadhusi vaiva vanhu vanga vari vakuru muchechi. Vasadhusi havatendi kuti kune kumuka. But evidence vanayo, because John 11 Lazaro akatombomutswa, mwana uya weshirikadzi akamutswa, but evidence havana kutenda. Wakati aiwa pane zvazvichiitika, munhu anga asina kufa. But pana Jesu manje, paakuparidzwa naPeter naJohn, evidence vanayo kuti guwa hamuna munhu harina arimo, nekuti iye haana kumutswa, akamuka ega. Saka batai vanhu, saka ndokuvabata. But vavabata, zvikanzi number 1 vakomana kwakunosviba, saka nyaya yenyu tichaiona mangwana. But mukaramba muchirava chapter 4, ndoda kuti munotise pavhesi ya 4, asi vanhu vazhinji kuna vakavanzwa shoko vakatenda. Chapter 3 payaiswa pachena, vanhu pavakaona BP havana kutenda, vakatevera. Ndine problem nemapipi. Mapipi anocreata mafollowers. Dai mapipi achiitwa, mapipi anenge Facebook. Ndo inoti follow us on Twitter. IBP. BP rinongoita kuti vanhu vatere. But vari kutera havatendi.
but vhesi ya4 pakati paparidzwa zvikanzi vazhinji vakatenda. Saka miracles create followers, but the preached word creates believers. Are you a follower or you're a believer? Because nasi pakanzi kuna aita mkurumbira wemapipi unokurumidza kutera. Chauri kutera kungotera BP, but hautendi. But shoko paro paridzwa, it creates believers. Kanzi vakashika 5,000 wakawedzerwa vatenda. But ukaramba uchidzidza nyaya panondirwadza vabatwa varoma vanomboiswa muholding cell. Vaiswa muholding cell zvikanzi mutokona mangwana asvika mukaverenga vhesi ya7 zvikanzi vakati vagara mapoka anga aripo akatowanda. Papa ine masadhusi, papa ine mafarisi, papa ine vanyori, pane vatongi, pane maprista makuru, vese vakati vagara. Mukaramba muchiverenga vhesi ya7 zvikanzi Peter naJohn ndokuvaisa pakati. Saka vakagara riri denderedzwa. But denderedzwa iri rine mascribes vanyori, rine vese varipo. Peter naJohn ndokuiswa pakati. Now regai ndikuudzei language. Psychology nevanodzidza kugarisana kwevanhu vanoti kana ukaona body language yemunhu inotaura kupfuura mashoko aangaburitse. Kumisa Peter naJohn pakati pedenderedzwa vaida kuvaudza kuti denderedzwa ramamiswa iri. In fact ukatodzidza bhaibheri Jesu pavanomutonga vakamuisa futi pakati pedenderedzwa. But panguva iyi Kaifasi ndiye aiva muprista mukuru, asi panguva iyi Anasi ndiye amuprista mukuru, asi Kaifasi zvese naAnasi varipo. Ndokumisa Peter naJohn. But vavamisa zvikanzi varume tine mubvunzo 2 chete. Mubvunzo watina ukapinda pavhesi 7 zvikanzi toda kuziva simba number 1. Isimba rani ramashandisa uye izita rani ramashandisa. But chapter 3 yaisa pachena. Peter anoti silveri nendarama handina asi nezita raJesu weNazareta. Pachinzwa vakuru vechechi zvikanzi isimba rani uye izita rani ramashandisa. Now address yaPeter manje muvhesi 8 zvikanzi Peter azadzwa namweya mutsvene. Inzwa zvaanotaura zvikanzi imi vatongi vevanhu nemi vatongi vaIsraeri. Ndoda kuti unzwe address. You rulers of the people and you elders of Israel. Zvikanzi mirai kandikurapanurerei. Chandaita ichi chinhu chakaipa here. Kune vanhu vanofara nekusungwa kwevamwe. Kune vanhu vanoenjoya matroubles evamwe vanhu. Murume uyu ane 40 years chiri chirema kubva mudumbu mamai. Ndaifunga kuti kuchechi ndo kunofanirwa kutofarwa kuti adzikinurwa, asi kuchechi ndo kune vanhu vari kurwadziwa. Rega ndikuudze, you will never get deliverance kumunhu. Deliverance inowanika bedzi kana wamira muna Kristu. Vanhu vanokuunika, vanhu vanotsamwa, vanhu vanoshungurudzika kana wakakuona wasimudzwa muzita raJesu, wasunungurwa. Zvikanzi izita rani. Peter ndokutanga kurabanura. Anotanga zvikanzi varume Jesu weNazareta uya akauya, imi mukamuramba, imi mukamuuraya, ndiye akamuka akakwira akaenda kudenga, ndiye ane simba nezita ratashandisa. Vhesi ya12 zvikanzi hakuna rimwe zita pasi pedenga rinogona kudedzwa nemunhu akaponeswa kunze kwezita raJesu oga, nokuti ndiro rega zita rakapiwa munhu kuti aponeswe. Ideclaration yanga akuita zvikanzi just in case munogona kufunga kuti ndiPeter, ina handina Peter Ministries. Just in case munogona kufunga kuti kune John Ministries, hakuna John Ministries, because there is no other name under heaven given to men by which we must be saved save the name of Jesus of Nazareth. Wakuru ndokuti no ndiye Peter here, because mascribe akakasika kuburitsa record
zvikanzi patakamboita futi meeting iyi Peter imbwende because akatozoramba mudzidzisi wake katatu. We have it on record. But vakuru manje panguva iyi vacherechedza zvikanzi hasisiri Peter uya. Verse ya 13. Mira unzwe 13 ndoida muchirungu. Now when they saw the boldness of Peter and John, and knowing that they were unlearned and ignorant, they marveled, and they took knowledge of them that they had been with Jesus. Praise God. Zvikanzoka watarisa ndokuti mascribe tipei zvikanzi aiwa imbwende Peter utomuziya achadududza, but vakati vatarisa the boldness. Mira ndikorapanura boldness. Vara riri kushandiswa pariri kunzi boldness, ushingi. Peter kumeso kwake kwakanga kusina kutya kana kuvhundutswa. Pari kunzi when they saw the boldness, dai taiisa muchimutauro chedu tinoti the freedom of speech. But these are unlearned men. Ragaende kuudze vara riri kuti unlearned. Vara racho ndere kuti unlettered. Unlettered zvoreva kuti kana kuri kuchikoro, imi kuchikoro hamutoziye kuti musuwo wacho ndeupi. And ichokwadi, but pane chinhu chavakatenda zvikanzi, but when they saw it, they saw that these men had been with Jesus. Chikoro hapana akula, but vakati vatarisa zvikanzi aiwa mapinduriro aari kutiita. Remember radenderedzwa ragarwa nevakuru vechechi. Saka I'm sure Peter anga ane zvivindi ne-freedom of speech yaShadrach, Meshach naAbednego, because ndova ndoziya vari mubhaibheri vane freedom of speech. Vari kutaura nemukuru wenyika voti, mambo garai maziya chinichi, hatina hanya pakukupindurai. Ndofunga Peter akati vakuru hativhundutswi nedenderedzwa ramatisa. Ndakamboramba Jesu pane imwe nhambo, but masamba asiyana. Pane akapinda mandiri. Kana apinda anobvisa umbwende, akabvisa umbwende anounza ushingi. Saka Anas ndiwo hako muprista mukuru. Zita iri ndo randaparidza uye ndo randicharamba ndichiparidza. The boldness and the freedom of speech. And they knew they had been with Jesus. Rega ndikuudze chinichi, mukoma wangu ane chinhu chaaitaura zvikanzi muupenyu kune zvinhu zviviri zviripo. Kune chinonzi fundo, education. Muupenyu ukaona usina fundo, make sure una Jesu. Nekuti fundo plus Jesu advantage ndeyako. But fundo pamwe zvakaramba chiregawo kushayiwa Jesu. But kana ukashaya Jesu asi uine fundo uri nani. But ukaona uina Jesu fundo usina, you are better, because vakuru vechechi vakati vaona vakati they have been with Jesus. Education hapana, but idi vanhu ava vanga vaina Jesu. But chimira ndikuudze, kana ukaona kuti Jesu hauna, chiitawo kafundo. Nekuti kafundo kanozokudzoredzera. But ukaona usina fundo, Jesu wacho hauna, rima riri mauri handiziye kuti chii chinogona kudzikinura. You are totally dark. Zvikanzi vakuru vechechi vakatenda zvikanzi aiwa varume ava they have been with Jesus. Why? Nekuti maana mweya mutsvene amuna Peter naJohn. Kandikuudze chinhu ichi, kana mweya mutsvene akagara mauri, you become bold. Mweya mutsvene akagara mauri hauvhundutswi. Mweya mutsvene akagara mauri haucheuki miridzo. Mweya mutsvene akagara mauri hauvhunduki zvinotaura vanhu. Mweya mutsvene akagara mauri hauna hanya nezvinofungwa nekutaurwa nevanhu. Mweya mutsvene akagara mauri hautyi, haudududzi. Why? Nekuti you have something better than silver or gold. Peter naJohn vakati aiwa chatiinacho chinopfuura pfuma yose. But vakuru vechechi havana kumira. Ukaramba uchiverenga chapter 4, vanhu vakagarisa pasi zvikanzi iri shoko iri takukusiyai musazoritauririzve. Now chii chakazoitika? Saka muchaona mufundisi kuti muupenyu mukurarama
Satani achiri kungovhundutsira vanhu vaMwari. Unotiko atidi kunzwa muchitaura zvakare nezvaJesu. Saka nyango nanhasi zvinomutsa hondo kutaura nezvaJesu. But vakakomborerwa vasiri mbwende. Vanoti kunyangwe tamiswa hatimiri. Nekuti ndo basa kana paine purpose yakasikirwa munhu yaakasirwa panyika inoi. Ndekuti uparidze vhangeri kuguma kusati kwasvika. Saka vakomana nyango vavhundutsirwa vanobudapo. But tinondishamisa pana Peter. Peter haasi mukomana wekuti ngangoti akugona kumira achitaura zvamuri kutaura izvatiti. Nekuti Peter ndiye uya anonzi akaramba Jesu katatu. Mukaitsvaga zvakanaka ketatu kacho kunonzi wakatopopota akati siyanai neni, ndokubva atuka, ndokubva ataura mashoko akasiyana siyana kuti Jesu wamotaura uyo handimuzivi. But Peter ndiye akumira achiti Jesu wamakaramba wakamuka, Jesu wamakaramba wakaroerwa pamuchinjikwa, Jesu wamakaramba takaita goodbye naye achienda, Jesu wamakaramba nerimwe ramazuva anodzoka. Chii chachinja kuti mbwende inongoshanduka? Pane zvaitika mweya mutsvene waMwari ukatambirwa ukagara mukati meupenyu hwemunhu uchitungamira, munhu haarambi akadaro. Kwewe mweya mutsvene upi watakakuona uchigamuchidzwa asina nhasi unongori mbwende? Mweya mutsvene upi takakuonai muchigamuchidzwa mweya? Ndobva manzi receive it, and the type yomweya wenyu wamakareceiva ndewa it. Ndobva mese madonha. But mweya upi wakurambisai muri mbwende? Saka pano ukaverenga vhesi ya 23 kunonzi vakomana vatyiswa vanobuda ndokubva vaenda. Chinondifadza vakawana sangano rakaungana mufundisi. Zvikanzi vakomana Peter naJohn vakabva vananga kuchechi. Regai ndikudze vana vaMwari, kana chechi yaMwari yotungamirirwa nomweya mutsvene waMwari inoonekwa neunity, inoonekwa nekubatana. Mukaona chechi yakaparadzana, pachiita makuhwa pachechi, pachiita kuroyana pachechi, zivai kuti mweya mutsvene waMwari haupo. Mweya upi unokonzeresa guhwa pachechi? Mweya upi kuti unoita kuti mutaurane zvipfeko pachechi? Mweya upi unoita kuti mudzingane pachechi? Mweya mutsvene waMwari kana uripo, hamucelebrate kumitiswa kwemwana waEudha, munonamatira kumitiswa kwemwana waEudha. Patakakunzwai nemuromo muchiti vakazvinyanya, nhasi zvavawana. Mweya upi? Ndinofarira pfungwa yakakosha inobuda muBhaibheri. Kaverenga vhesi 23 chidzika kunonzi pavakasvika vana Peter vakatsanangura nyaya. Regai ndiiverenge vhesi 24. Vhesi 23 vakati varegedzwa vakaenda kuno kwavo vakandovaudza zvose zvavakanga vaudzwa navaprista navakuru. Zvipi zvokunzi musataura futi nezvazvo? Vhesi 24 ivo vakati vazvinzwa vakadana kuna Mwari nomwoyo mumwe achiti, tenzi ndimi vakaita denga nepasi. Vanotanga nekuacknowledge the sovereignty of God. Oti ndimi Mwari makasika. Regai ndikuudze vana vaMwari, kana tinamata Mwari akasika denga nenyika hatina chekutya. NdiMwari upi wamunonamata wokuti mukavhundutsigwa nevakaipa munogara muri mukona muchibvunda? Isu hatibvundi makandeyei, tina Mwari wakasika, ndiye Mwari watinoshumira. Saka vanonamata boti tinonamata Mwari akasika. Ndofarira vhesi ya 29 zvinoti vakati kwazvino Ishe, tarirai kunyevera kwavo, mubatsire varanda venyu kuti vataure shoko renyu vasingatotyi. Hamupo chechi yaMwari ma. Pano Bhaibheri riri kutiko vakomana vatyiswa vari kunzi tikangokunzwai muchitaura nezvaJesu okoyoi tiri kukuvingai ende munofa. But ivo pavari kuinda pamberi paMwari vachinamata, havasi kunamata for protection, vari kunamata for power to preach the gospel. Havati kuti Mwari tidzivirirei, vari kuti Mwari tipei simba tiparidze. Enda vamiri ipapo vanotipai simba tiparidze vhangeri tisingatyi. Kana paine nyaya yondityisaka pana Jona, ndo pane nyaya inondityisa. Nekuti neimwe nguva John uyu vaSamaritans aramba kugamuchira Jesu. Iyeyu John uyu anoti Mwari,
ko zvadii matumira moto anokumbira moto kuti uparadze vanhu. Unoti vanhu varamba, ko madii matumira moto wenyu udhilera vanhu. But pano ari kuti haiwa nemhaka yemweya mutsvene, this time murume haasi mbwende, ari kumira achiti haiwa hatichakumbiri moto unobva kumusoro kudenga kuti upise vanhu, but tinokumbira power rekuti tiparidze vhangeri tisingatyi. Pane zvinoitika kana mweya mutsvene waMwari ukapinda mukati meupenyu hwemunhu, pane zvinoitika. Saka emphasis yaripo yakuti Mwari ruoko rwenyu ngaruoneke mukati memisheni. Ende mukaiverenga vhesi chidzika, inodziko pavakanamata pavaive pakazungunuka. Ukaiverenga zvakare kuna X, kunonzi panga akamirira mweya mutsvene, chapter 2 ichitsanangura, vakamirira mweya mutsvene, kunonzi vari pakati pekunamata, mweya mutsvene wakauya, vakanzwa noise yakaitika. Chakaita noise is the Holy Spirit, but nhasi paanodzigamuchirai chinoita noise vanhu. Ndinoita problem nekuti mweya upi, nekuti mweya mutsvene pano ndo uri kuita noise, vanhu handivo vari kuita noise. Saka pano kunonzi kwakadengenyeka. Ende terera kudengenyeka uko haisi second Pentecost. Pentecost yakanga yakaitika zvinonzi they were now filled nemweya mutsvene waiva equipa kuti vapinde mumission, basa riende kumberi. Regai ndikuudze vana vaMwari, tine basa rekuparidza vhangeri. Satana anofana kunyadziswa, Satana anofana kufumurwa, but chinotsvakwa isimba raMwari kuti chechi igone kumira, vhangeri riende kumberi. Zvinoda mweya mutsvene waMwari. Vanoti zvakare pavhesi ya 30, musangotipa chete simba rekuparidza, tipeiwo simba rekuporesa. Saka ibasa rechechi kuporesa, kunamatira varwere vachipora. Mweya mutsvene waMwari uri pakati pedu, hatikundikani, but chinotsvakwa kana zvichinge zvaitwa mbiri kuna Mwari, mbiri kuna Mwari. Taita dambudziko revaporesa nhasi, kana vachinge vaporesa voisa mbiri kwavari. Mweyai unoita kuti mbiri inde kwamuri. Tine vamwewo vasingagoni kumira vachimirira zita raMwari. Vakomana ava vakanga vakatarisana nehondo yakamira isina kumira zvakanaka, in the face of opposition, zvinhu zvisina kumira zvakanaka, vakatarisana nepersecution, mapanga aripo achiurayisa, kuparidza vhangeri kuchiurayisa. Ivo vanoti Mwari hatisi mbwende, tipei simba tigone kumira. Ndo vari kutsvakwa nhasi, vanoti haiwa takanga timbori vana Peter kare, but nemhaka yaJesu toda kumira tiparidze vhangeri tisingatyi. Takanga timbori vana Sauro kare, but nemhaka yaJesu nhasi toda kuva vana Pauro. Takanga timbori vana John kare, but nemhaka yaJesu nhasi tinoda kumira tiparidze vhangeri tisingatyi. Vana John vakutarisa zverudo zvaJesu. Akanga ari John, vakomana vainzi the sons of thunder. Vakomana vakanga vari varedzi. Ukabvunza vamwe vadzidzi vachitaura nezvavo, kunonzi vakomana ava vaisatoredza, vaigara vomirirai muchiredza. Kana muchinge maredza mabata hove dzenyu, voti vafana tipei hove, imwe enda kumba musina hove, ivo voenda kudzimba dzavo vane hove. Akanga ari magevha evakomana, but nemhaka yemweya mutsvene vakashandurwa. Nhasi John ndiye ari kutaura nezverudo rwaJesu. Nhasi John ukamuverenga ndiye anonyora achitaura nezverudo rwaJesu. Hazviitwi kana mweya mutsvene waMwari usipo. Tararama mukuva yevanhu vatonhora. Chaita kuti vanhu vatonhore chii? Mweya mutsvene waMwari haupo. Tararama mukuva yembwende, vanhu vanochichidzirwa nevakaipa. Chaita kuti vanhu vasabvunde vakaipa chii? Mweya mutsvene waMwari haupo. But nhasi toda kuti Mwari tibatsirei, tigamuchire mweya mutsvene, tigogona kumira munyika yakaipa, tigogona kumira takatarisana nemuvengi tisingatyi. Kana uripo chidaro, chiti Mwari ndibatsirei, tigone kumira tigamuchirewo chipo chomweya mutsvene. Sana Elijah tigova nenhoroondo, sana Moses vanotaurwa nezvavo, sana Abrahamu nesuwo nerimwe ramazuva tigotaurwa tine nhoroondo, tagona kumira tisingatyi. Vanoti ine handichadi kuva mbwende, ndoda kuti Mwari mundipe simba. Kana paine vanhu vakadaro, simudza ruoko panguva ino, apa mufundisi achatinamatira. Ngatinamatei. Mwari vari kumusoro kudenga, tendwai rumbidzwai nokuti nyasha dzenyu dzinogara nokusingaperi. Nguva zhinji takavhundutsirwa tikarega kumira pashoko renyu. Nguva zhinji takapinda mumasituations tikasaona simba renyu. Nguva zhinji takavhundutsirwa nevakaipa pada tikatothretenwa.
asi nhasi shoko renyu raisa pachena. Izvi hazvidi mbwende. Sure. Zvinoda mweya wenyu kuti ugare matiri. Mweya iwoyo ndo wataakukumbira. Nokuti imi munoti tikakumbira mweya, idi wakagadzirwa kuti utishandise. Asi Mwari chatookumbirawo. Tarisai, nguva zhinji tinoti tikafamba, asi mhepo dzikasumuka, tikapinda pakaoma, tinodududza. Asi saPita tinoda kumira tisingatyi. saJoni tinoda kumira tisingatyi. Zvinogoneka bedzi kana mweya wenyu wagara mumwoyo yedu. Chigadziraiwo mwoyo yedu. Musakurire, mudiridzire, mbeu iyoyi ikure, ibukire, yakura Mwari, itisimbise. Vanotiona vasaone isu, asi vaone imi kuburikidza nesu. Mararamiro edu aparidze kuuya kwenyu. Tarirai nyika yasakara senguo. Zvakuda vanomira pashoko renyu. Asi zvinogoneka bedzi kana tikatungamirirwa nemweya wenyu. Chitarisaiwo babawo namai awo, mukomana uyu nemusikana uyu. Vose Mwari, tose pamwe chete, tinoshuwira kuti tirambe tichitungamirirwa nemi. Nyasha dzenyu nerudo rwenyu zvigare pakati pedu. Nokuti tanamata, kwete nemuzita remunhu, asi muzita roga ratakapiwa pasi pedenga. Kuti kana tadana naro tigoponeswa. Zita raJesu. Ngandifane na Jesu, awe mponesi wangu. Dizatenyine rudo, dipawise senjiwa. Ngandifame sa Jesu, murwendo rweri pasi. Diri murombo mweya, karaine nimponesi. Kana achinzwa shiri, zimwe dzichiputsika. Adziitire mutsa, ngedi anondizwawo. Anonditungamira nekundiregerera. Ngandiitwe mutsvene, karaine nimponesi. Ngandifane na Jesu, mukurarama kwangu. Ndizorore kunemwi, panzvimbo inyerere. Ndibarwe patsvaini, nerudo rake Jesu. Ngandiwe nerutendo, karaine nimponesi. Ndibarwe patsvaini, nerudo rake Jesu.